shuwa yafaniko ndikuchepa tikatenderana ndikuchipa pakazoitwa kucheka kwakaitwa hongo vakanengo vari kuti vari kusunungura asi sekuru wozumba vanoti handisi kusunungura kuranga kwanenge ndakakupa chirangiso ndokuda kuti mangwana uri kudzokorora zvakare saka uyo murango wonyora dzaakapfuura shuwa iti tora zvedzo mari yavakadzisamba inoteka aiwe mira kumuranda wa mwana muranda wa mwana pamsoro changa membo kubatai vaiketi mushaya kudare ndakati makapisa 80 dollars ava ndovaziva takambokukura nawo amira sina mosa na basa wakabisa mari mane zira munzu weka mambo pamsoro uko makapisa 8 oko grande makapisa mari imwe nganga futi mukaenda makapisa futi 8 saka uku 80 plus 80 160 vabvunzeni ndikwanyeperere kuti makana ing'anga iyi ndeimwe kai kune ng'anga tikabata yakachie 10,000 makapisa mari uko makapisa mari hama idzi dzaichema kushaya mari yefiyo ndichitumira kombi motikari inini kuti muye ndikubatsirei but imi makaoma moyo baba makaoma moyo makaoma moyo baba ndakabata ishano so ndakati baba nyaya yako yakaoma chinonzi mombe yoma mombe dzomukari mombe dzoma inodziva baba baba wabata hana utsinye munhu ndakatumira kombi nini yandikabata $150 inini kuti ava uye ndivabatsire uyo ari pakati chete pekutsvaga kuda kurega kunyara pachite chevanhu muchinzvenga vanhu kusvika maenda kunobisa zvinhu zvenyu usiku muchifunga tikanengo muchamunzvenga ini ndakaramba ndangobata chete ndakasunga go back to sender yangu ndaizviziva kuti uchasvika chete mudare mangu pamberi pamambo vanhu ava nechechi yavo ava hasina kuiexpose but chechi ikaika dai mwari zvaitenderwa kudenga ka chechi idai amire inotenda ngaimire chechi vanamati chechi haisi chechi kusevedzera muprofita mowatinaye pano ataurewo chechi iri ndiwo mukuru wemaprofita haisi chechi kana kuti une nhaka yako chinzwa zviri kuitika munyika mangu sumuka utaurire nyika iyi paridza haisi chechi